Ibongo taura 1 to 1 2. Yeah. Voice recorder. Hey, sakumberi kuti kumberi. Okay, thanks. A very good afternoon. Leo. A very good afternoon to you all. Firstly, we would want to apologize for coming late. Okay, it's okay. To address you at this press conference because we had said it would commence at 2. So, but we are happy that you are here. My name is Godfrey Senengam. Representing myself, my children, their children, and grandchildren. I'm doing this in my capacity as a Zimbabwean citizen. That's why I'm here. To my left is Louis Matutu, also representing himself and his children and those to come after us. We are not representing any organization or anyone. We are speaking on behalf of ourselves and those who believe in the cause that we are pushing. So I will speak first, then I will ask my colleague here, Matutu, to then address you. Ini tichaunga akapandira grade 2 pabreak. Pataidzidza taiziva kuti ticha akafa unopiwa mumwe, so ndakangofungira kuti zvakafa wangu pabreak zvakabva zvadini zvapera, saka ndinopota ndichisanganisa because zvinonditinetsei pichana. So vana baba nana mai tiri kusangana nhasi pano muimba ino. Isu tauya kwamuri sezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe nekushungurudzika nemafambiro ari kuita zvinhu pakugara patiri kuita, tichitarisa remangwana revana, remangwana redu nerezvizukuru zviri kuuya. Takagutsikana tikaona kuti kana tikatorega kusimuka tichimirira vasipo, vacho vachauya vachitituka vachitibvunza kuti makaitei panguva yenyu, nekuti tiri kuona kuti zvinhu zviri kubuda mugwara asi tichingonyemwerera. Saka sekutaura kwataita, hatina boka ratiri kumirira. Mapoka ane zvaanoita akasununguka panguva yawo kuzotaura zvaanomirira uye zvaanofunga pamusoro pezvatichange tataura panapa, because hatina kunge tataura navo kana tavakumbira mvumo. Saka takangoti no, isusu tine kodzero yekutaura zvatofunga, zvingave zvichinzi zviri wrong, zviri wrong kwaurika, patiriwo zviri right. Rega tidini tizvitaura, hatina problem nepfungwa dzako dziri wrong, chiregawo kuitawo problem nedzedu. Saka tinoziva hedu kuti mushure mekunge tataura pane zvakawanda zvinokwanisa kuitika, cause zvatakuita izvi zvinotsamwisa vakawandisa chaizvo. Vachagumbuka and vakatogumbuka.
saka hatizivi kuti hasha dzavo dzichaguma nekudii. Saka tinongogadzirira zvese tichingoti aiwa machena zvavanenge vafunga kudini kuita. Sei tiri kutaura nyaya iyi? Nekuti tese tiri kuona kuti tigere muchikepe, pane munhu aboora chikepe, mvura iri kupinda. Takatarisira kuti mutyairi wechikepe abve kwaari adzoke kuuya ozoya kunotibvarira buri riri kupinda mvura yepatigere. Ini neari panext pangu hatisi kukwanisa kusimuka, nekuti tiri kuti kana ndikasimuka ndinowana chigaro chana ndikagara chagarwa. Saka tiri comfortable kunyura takagara patugaro twedu, because tiri kufunga kuti we have achieved so much in life that whatever positions that we hold anyway kwatinobva anokwanisa kukosha kudarika remangwana revana vedu. So we have said no, hazvina kukosha kudarika nyika yedu neremangwana revana vedu nevamwe vanoteera. Saka tauya pano kuti tidome mabasa eumbavha, chigororo, chikopokopo nechindingoveni chazara munyika ino. Chine vanhu vari kuchiita vasina hanya nevamwe vanhu, vari kuzvifunga ivo pachavo kuti ivo ndivo vanofanira kurarama. Kana vararama ivo vararamira nesu, kana vaguta ivo nesuwo matumbu edu anofanira kuguta. Vari kuunganidza pfuma dzavo nenzira dziri kuuraya nyika, nenzira dziri kuuraya remangwana redu nerevanouya. Tese pano ngatitenderanei kuti patiri pano handipo pataitarisira kuti tinofanira kunge tava. Tine kwataitarisira kuti nenguva yakati tichange tava padanho rakati. Asi kune vanhu vataregerera kwenguva yakareba vachiita zvavanga vachiita, votirwa dama rekuku tonzi no toverengerwa vhesi rekunzi ukarohwa rekuruboshwe pira rekurudyi. But we have decided to say no, because tikaramba tichidaro maziso achabuda nembama, because marovero ava akuita hasisina kumira. Saka tazvipira kuti no, regai tiuye chekutanga titaure kuti no, last time takaita tiri kubandiko redu rimwe ratinobva tikataura aizvo ndo zveikoko, hatida kusuda kuzvitaura kuno, zveikoko zvinodhiriwa nazvo ikoko. Nhasi hatisi kuita zvaikoko. Saka vane mibvunzo yaikoko munozobvunza kana maenda kupi ikoko. Nhasi toda kuti titaure nezvekuno. Nyaya dzandingade kutanga kutaura vamatutu vachizouya vachizoisa, ini ndongotaura skeleton wozoya kupfekedza nyama dzacho tichienda kumberi. Hazvifanire kufungwa kuti tine dambudziko nevanhu vari kuita mari dzavo. Hatina dambudziko navo. Hatina dambudziko navo kana vachidya nzou dzavo. Vati dambudziko ratangoita nderekuti pavari kudya dzimwe nzou dzavo idzi, vari kutinha dzimwe dziri kunotsikawo mbeva dzeruzhinji dziri kudyiwa nevakawanda. So vanhu vane pfungwa yekungoti ivo bedzi ndo vanofanira kuti vadini vararame, vane zviya zvakataurwa namutsvukudzi kubvombodza mutokuseva kwevanhu vakaguta, anoti ichi ndechake, ichi ndechake, icho ndechake, nechiri seru ndechake. Vari kuwanikwa pese, vaita kubata nyika kuisa mumaoko avo kudai. Imo muno vatorimo vanenge vanzi endai munotinzwira, aiwa uyai munzwe munovaudza kuti nyika haisi kufara nekubata kwenyu, nyika haisi kufara nemabasa eugororo amuri kuita. Vamwe vari kubvunza kuti no, youth makazenge mava zakirini, hamuna kumbotinzwa pano tichiti tinomirira zakiri. Handina kana idea yechipurisa, handisi mupurisa, even prosecutor handisi, but hatikwanisi kunyarara tichiona zvinhu zvakaipa zvichiitika. Vane mabasa avo vane mabasa avo, vachazenge vomaita nenguva yavo. Hatikwanisi kuvatuma kuti itai
basa. Asi pamwe pacho tiri kuita mibvunzo sezvizvaro zvemunyika kuti vachazoita mabasa avo rini, kana angave mapurisa, vangave vezaki, vangave vespecial anti-corruption unit in the office of the president, vangave venpa, vangave vejustice. Vari kuti nhau idzi dzichapera zvaita sei. Izvozvizvi why tiri waridi vanhu vatiri kutaura nezvavo akangobuditsa 1% yemari yake kuikanda mustreet, ambuya vangu vari kwamukosa vanonzwa, vanochemedzwa nemunhu akanda 1% yemari yake muharare. Mari yetsesa anomuka akakwira, but mari vari kunoitora kupi? Kune vanhu vari kuvapa mari idzi. Nhasi kuri kusungwa vana vari mumastreets kunzi ndo mamani changer. Fine, it's illegal, but vanhu havasi kuona here kuti vari kusunga matemba vachisiya mashaki, kozi kuti tukapenda katiri kusungwa uku vanhu vachinyenyeredza kudai. Mutemo wedu raakunge dandemutande rinobata tumwe tunhu tudiki diki richisiya zvinyaride nezvidhanana zvinokambaira zvichienda. This is where we have a challenge. We have vanhu vapinda mune zvezvicherwa, kungave kudiamond, kungave kugold, atora migodhi yese aita yake. Kuchembere ariko, kumadzimai epakati ariko, kumhandara ariko, kumba everything ndezvake. So we've said and the problem yavaita ndeyekuti even imo munomu munotova nevamwe vakatobhadharwa kupusha certain narratives dzekutaura kunzi vanatsenenga muna matutu vakepitwa neimwe nyika ndo yaakuvashandisa. Alright, isusu fine mukati tinoshandiswa nenyika iyoyo, kuimimi iri kukushandisa iyo nyika kuti mube inonzi chii? It's not true. Vamwe vomhanya nenhau yekunzi ihondo dzemapoka emuzanupf mafactions, mbavha idzi dzakabvira vanama emujuru vachiripo, vanodhira chete nemunhu ari mupower. Vaimhanya naana mavhairi vari vana minister venergy, vakamhanya negamatox. Hatina kumbokunzwai muchitaura kuti no faction yegamatox iri kuprotecta vanhava. Gamatox yaenda kukava G40, hapana asingazivi kuti vaimhanya neG40, vachitosponsa G40 against yainzi Lacoste. Nhasi wochinzi no vakupesekitirwa imwe faction, vakazoita mapoliticians rini? Hasi mapoliticians ava imbavha nemakororo. They've never been politicians, and pavari kuba havasi kuba on behalf of a faction, vari kuba because dzingori mbavha, havagutsikane nezvavanenge vaunganidza. Saka tati regai nhasi tiuye tizvitaure, but mukutaura umu tinoziva kuti tine maresults achabuda kana maconsequences ezvatanga kuita pano. But we've said no, we are ready. Ingava natongo vakairwira akatoziva kuti no, kuZimbabwe handisviki, but haana kuora mwene kuti aisasvika. So these cartels are very, very powerful and connected. They are not just connected to a single political party as you may think. Bvunzai vari kumhiri vanokuudzai kuti kana kuno vakonzeresa. Why? Because vanenge vachiti uku variko, nekuti havasi nyaya yavo chete ndeyekuda kumeka sure kuti whoever comes into power anovasiya vachiba. So the fight has got nothing to do with the party. The fight has got nothing to do with the faction. For us, it's a generational fight. We are perishing while we are smiling. So this is what has motivated us to come and address you today against the powerful cartels. Pfungwa dzenyu dziri kufunga munhu wani. Kuti kana tataura nhau yecartel ndinhingi. Kune macartels ari gold, macartels ari diamond, macartels ari fuel industry, macartels ari pharmaceuticals, macartels ari transport sector, macartels ari even mu retail sector. Aripo. But fine, panozowanikwa hapo kunoremera chikero. So ndonyaya ndati nditange nekutaura ndichingokuchingamidzai kuti ndo nhau
yatiinayo pano. Saka shoko ratoda kuti titaure nderekuti mumwe nemumwe pane vanhu vari kuita zvavari kuita ngaamire nemuchinjiko wake. Usati kana wabatwa uchibata bhinyamukadzi womunhu obva wati handinoroverwa kuti ndakavanyima mombe aida kurima. Fesa nyaya yako yekuti wabatwa uchiita chifambi. So nhau yekuda kuhwanda sei kwavatungamiriri vedu kana kuzama kupatsanura vatungamiriri vedu kuita sekunge uri kupesecutirwa nhau yekuti you are loyal to anyone. You are not loyal to anyone. You are loyal to yourself and your money. What matters to you most is money. You don't even care about people's lives. People are perishing in hospitals everywhere. Vanhu vakabata zvinhu, so makatos pharmaceuticals and everything. So we cannot allow such a situation. So regai ndichikumbira hama yangu iri pano vanonzi vamatutu, vamwe vaishungurudzika kuti senenge hamuna matutu kuita chirwirangwe zvinofamba sei. Aiwa, hatingakundirwi nemakudo anoti kana achirwa akaona kwasvika mhando anombosiya hondo yemarize otanga amhanyisana nemhando. Kana tiine yedu hondo yekutorerana marize tinozobvunzana papa pekuti habati iwe watora rize rangu rino mafuta wange uchizvifambisa sei. Asi tatanga tadhila negenerational cause which is before us, because all of us are affected, including imimi vamwe mauya kunospire izvo zvamutorina mari yebhazi. But you are selling your souls to the devils because of 30 pieces of silver. So over to you, Ramatutu. Waita basa Godfrey Selenga mndoka mauto wataura kuti chekutanga apologeza mutanono pane zvazviitika ndandiri pafoni nemunhu wanga achitoda kundipa mari ndisataura zvandoda kutaura kana murambiri. But anyway, ndafara kuti Godfrey Selenga waindicata kuti the reason why tiri pano hazvinei nepati yemunhu kana organization yemunhu, because at the end of it maproblems edu haana chekuita namapato evanhu, ane chekuita nesu and our future. Isi tinobhiliva kuti Zimbabwe comes first before anything else. Ndisati ndafunga zvimwe zvinhu ndofanira kuziva kuti ndiri muZimbabwe, my conduct inofanira kuindicata that Zimbabwe in myself. Ndo zvatinobhiliva ini. Vasi vanhu vakawanda vanoda kutaura vasingadi kutaurwa nevamwe, but hazvirevi kuzofanira kunyaragwa. Kune variko vongoguta matumbu voga, and you ask yourself, but if I am to let these people go like this, what is it that I'm going to benefit? Iso kwatinobva takatogadzirira kuti zvigaro zvapera mangwana tokoti Jesu wakanaka handeindoira asi nenyaya yecorruption hatinyarasi. Because at the end of it, people may be comfortable where they are because they think it's comfortable. Until unomubvisa mazuva ese uya unobira nyika azobvisa mari iya yaanomupa every day, that's why you realize that you are lost, you are nowhere near anything that is comfortable. Hama dzangu ndikatasaura rume wakawanda ndona kuti age group yedu takada kungofanana zvimayotite. You must ask yourself, kunowanda mhorosa ndipinda pandoziva kuti wakabhadhara kuti alright tomboti wapiwa $10,000 and then what? Musa inopera anodzokera nekuti ini naTserenga mati hazotauri zvatataura nhasi futi zvakuwanisa mari. Saka uchazodzokera here unopiwa imwe kokusina zvekutaura. Ask yourself those things. No believer in faith distribution of wealth in a country where citizens are equal according to our constitution. We believe that yes, there are those that are doing their business, but there are also customers that buy or do business with them. So those people have equal rights in terms of our constitution. How then we have a situation whereby it is person A, Jacob Zafan and Management. Uruku Wagamatory Misha. Urukugadzira masola, urikukova moto indeti, and what kind of a country is that? Isusu paunu wedu sevanhu without necessarily attacking ourselves to anyone else. We believe that our President Mnangagwa deserves
genuine support. Genuine support. I have to emphasize on that. Vanobhiliva mavari sesu kunyangwe tisina kumirira bato pano, they will understand that the president needs genuine support. There are people who are stealing. Vachinovanda kuseri kwatisingazivi futi kuti pavakawanda munhu wacho uri pakatezwa unoti wakawanda kuseri. That is ending today. We want a situation whereby kana ndiri mbavha samati kuti zvazvinyepa pasocial media but kana ndiri mbavha chaiyo chaiyo ndimire ndogara nditongwe ndinde kujere because ndiri kubira nyika zvisina mumwe munhu unopinda pakati. This is the approach that we have chosen to take. The international companies that are coming to invest in our country, tinotenda ma-efforts egovernment kuti such people are coming and tinoshuvira kudai tawana more and more FDI coming to our country nokuti zvinobatsira kustabilize economy. But our own local people must not teach vanhu vabva kunze vane intention yakanaka kuita business zvinoori mukati zviri straightforward simply because they want money. That is wrong. And ndo zvatinoda kutaura nezvazvo. Ndichakuonesai tichiita zvedu makwikwi ekureva vanhu. Vamwe vakamboti rimwe gore tareva vakatisungisa asi takavapindura vakanyarara zvachose. Meaning pamwe zvatakavapindura vakazva ndezvechokwadi kana vachawisa zvinodonwa. But we have prepared ourselves for this. Whatever consequences, just like what Senegal said, we don't care, we don't mind. But the message is being sent. Whatever that's going to happen after now doesn't matter because the message is being sent. There are a lot of voices out there even beyond borders of Zimbabwe. We are listening to this, you get this information, and they will know what we have said and the cause, the reason why we are saying this. The guy in Bota Rabasope Mune could have prayed. Bomziva. Ishure yangu kuti ndinyazo kuisa kuti chinoita kuti ave iye unosupply fuel tikaenda kukomanda aground ndiye wakamboda kuongororwa akazvenga hapana paasiri including the money that is in the streets it is coming from him. Well, we are waiting for him to do that because we also do these things after doing a lot of things. How does an individual go to my banks to withdraw money? My amounts are not shaken, 500,000 cash. To do what? At some point in time, my accounts are but you are frozen. So it's not going to be right, but let them prove us. But as far as we are concerned, majority of our problems is coming from this special code that is but there is the source of our problem. Our challenge is that some person would want to come in between people who have got nothing to do with his criminality or his corruption to try and pretend as if he's got someone's protection, which is not true. Let him prove the world, let him prove Zimbabwe that his corruption is putting us blessing. Une vanoshanda navo iye hangaoni kumusikirisa achitengesa mari but unenge areva navo vamwe takambotaura nezvavo asi nenyaya yekuti hatigoni kubatanidza zvarehwa nasenegal muti hatingabatanidzi zvekokoko nezvekuno I may not need to get into that so that don't mix the two issues. Now, looking at this person, you see a merciless man who doesn't even have a heart. If you look at what is happening in our country, the effort that is made by the government, then we have someone else taking advantage of that effort to try to marry Ioka. We don't have any problem people who buy expensive cars because they don't know marriage is still. But when you do that, yet people know that you are the cause of their problems, cause of their suffering and poverty, it becomes a problem. We want to clarify something. They made political organizations who would want to write on our fight against corruption and come up with a narrative. This is, there's got nothing to do with politics. It is an issue of young people protecting their future. And we are just speaking because we are somewhere at positions of privilege where we can say something and people will listen and follow. That is the reason.
We've seen on Twitter people trying to take us and getting some posts from us and trying to create a narrative. No. Stay there as long as you are not fighting corruption in a genuine manner as well. So this is the first person that I have spoken about. As we move it, stand up for Magara Musia. Maybe I'm going to story Islam Nyara more bad about footness the same person to protect you. Yet you've got nothing on your own except the man that gives you. It's a shame on young people in this country. But anyway, some choose to do that, but we don't. There's the second person called Dafa Gonzala. Vanoita nezvehupu variko kuimboda chibadzi variko kuchigaya variko kutengesa hupu wacho. But there comes the problem. Hupu wakazara black market more than where they're supposed to be. And even in as much as government is subsidizing price of hupu, but when people are queuing for millions, then you tend to wonder what is taking place. Avangarambara chamari ogaka vanhu vachitambura nekushaya hupu. Him and a clique of white people that is working with. Yavanozvipa some name, some funny committee. I think they must just stop what they're doing. Vakuru vamwe mune mamwe masectors vanenge vachidya mari dzakasviba kudai, they must not receive mari yakasviba kudai, because it creates a perception which is not right in the eyes of the Zimbabwean people. Not from any one organization, but across. Even the same person that I've spoken about, I think in majority of government or private sector, avashoma vasina kutambira mari yake. Vashoma. If we were to group ourselves here, very separate, probably half of you might have one or the other access to their money. But I think it's time that we work together to make sure that this is ended. Pamashoko anga ari kugwereketwa naMatutu. Tine chimwe chiri kutishungurudza zvakare chemurume unonzi Billy Rothenberg ane monopoli amenozveita nekubhlenda. Why him alone? Mandatory blending zvekuti vanhu vese vari kuzviziva kuti no zviri kuitwa izvi hazvisi supposed kuitwa, but vanhu tiri kunyarara. Why is Billy enjoying that monopoly? Muno and achidhurisira nyika kusvika pekuti mafuta edzimota anenge akudhura nekuda chete kwokuti munhu wani anofanira kuti aite mari munyika muno. Agerewo mota dzese dziri kupinda Billy anenge achimeka mari, and we ask kuti ndizvo here zvakafirwa nevana vari pachimoyo, Nyadzonya, Tembwe, Gondola, Mukushi, Ruangwa, Solwezi nemumasango, kuti vanhu vashoma vagodya on behalf yevamwe, kuti misodzi yevakawanda idiridze rugare rwevashoma. Tine issue yevana vari kusungwa aizikamwe achinzi makorokota, vakakura munyika yakaiti when I grew up I want to be a doctor, I want to be a pilot, I want to be so and so. Vasisina means dzekurarama vazvipira kuenda pasi pevhu kunotsvaga upenyu, pekuti vamwe tese tiri pano pa ukapapinda udzoka haudi kupadzoka zvakare vachitsvaga kurarama. Kwaitawo vamwe vashoma vane usimbe vakuenda vachivabvutira zvavanenge vashanda, vachivatema-tema nemabhemba, vari kuvatorera goridhari vari kuendesa kunani.
goridhe iri. Nhasi vana vari kusungwa 2 years 5 years vachikandwa muchikarabodzo. Ari kutuma or ari kutsigira vemabhemba ndiani. We are happy that the leadership has came in to deal with that problem. But we have an issue of the company, this company, pane iyo company is linked again kuna kuda ndo yaenda ikatenga mugodhi wepamazuve maini unonzi Jumbo, ndo yanotenga mugodhi weFreda Rebecca, ndo yanotenga mugodhi weBindura Nickel Corporation Trojan Mine, ndo yanotenga mugodhi weShamba Mine. Nyika yese zviyatova mumaoko ako. Let me give you the name. Alright, mira nditarise zita re the company iri kushandiswa kutora inonzi chi kutenga mamines. Wherever they is going, akasvika even paine mamwe mashareholders ari kusvika achimadisciplines achitora, then achinyepa kuti no ndiri kushanda nanhingi, ndiri kudini nanhingi. Zvotoda kuti no tinzwisise kuti kana aine shuwa akava ari kushanda navo ngaabude pachena ataure kuti ehe ndiri kushanda nangana, ngana ndiye anondidini, anondituma. Iye ngana wacho abude apindure kuti unondinyepera kana kuti unotaura chokwadi. MaZimbabwe ndatora migodhi yese ayangu, muri kuti chii? Tozviziva. There is a company inonzi Punjab yaanoshandisa kutopinza mota. Let's say paita scheme yehurumende yekuti pari kunzi nopada kupinzwa mota. Ari kushandisa that company inonzi Punjab. Onzi pari kudiwa mota 100. Anopinza 40 dzehurumende, opinza dzake 60. Achifuranda mukomana anonzi Brighton. Izvozvi ndiye zvakara nekambani inonzi Fossil Agro. Inoita zvecommand agriculture. Pakanzi command agriculture haichaenda kwese kuya kupinda nekuCBZ, ndokubva vaenda kabva vatenga majority shareholding. CBZ kwati yayavo. Zvonzi no fuel haichaendi nekupuma, nzi no ngaendi nekutrack, track yacho ndeyake. Koita imwe zvakare ine monopoly yekugadzira maroads inonzi Fossil Contracting ndeyake. Achifuranda mumwe munhu anonzi Obey. Madam Obey, I'm sitting the door. Wouya kune company inonzi Sotic yaari kufuranda varungu pakuluta platinum. Ngabude arambe. Wouya kune imwe company inonzi Langela iri kuita zvemapharmaceuticals necooking oil. Mishonga ichichaipo iye ndiye akabata mukoto. Wouya iye pane zvanga zviri kutaurwa namatutu kuma dealings eforex, anoshandisa mumwe mukadzi anonzi Danya eCongolese, ndiye waanofuranda. Ngaabude
pazvirambi kuti munondirevera nhema tochimubudisira mabh11. Why we are saying this is not because we hate an individual, but imagine munhu anokontrola pipeline inopinza mafuta munyika. Apo munyika macho hamuna mafuta, asi apa akabata, apa akabata, apa akabata. Well, imwe issue yandinoda kuti nditaure pano ndeyekuti yes, kuda ndiye anenge achiita izvi, but mari ari kuipiwa from somewhere kuna ana RBZ. Why do they continue to give tenders to one person? For RBZ, this is the central bank. Inokontrola nekumonitor ma banks ese. Hatigoni kumhanya kunosunga vana vari mustreet, tisingasungi kuri kubuda mari. Yakapana issue yataurwa navamatutu yecommand agriculture. If you look at the money that they were given and the results avakabudisa paground, hazvienderani. If you go to my councils as we speak, top of range mota dzavainadzo dzavakapinza through Punjab under the guise ekuita maschemes ekupinza mota dzecommand nechii, you'll be shocked. But it is also because they've been given mukana nevanhu vari in the positions of authority to do that. So this is where we are now also asking leadership. Could you choose kumira nakuda or kumira nevanhu? This is where we are going. Kuti momira here nakuda muramba muchidya or mouya kudiviri nevanhu, even those in government offices. This is the challenge that we have. Kune now we are building the tower. Kune now anunzani uyanita zvopolitiki. Anunzani uskutani izvozvo haana kugadzikana because is part of the gold cartel. Regai ndimbozurura Toda kuya ninyaya yekuti zvino takasara taona vanhu vari kungotaura nezvenyaya idzi, vamwe vanosunga tosangana naye muspirit futi. Hakuna kunzi nyaya haana social kuti sei ari kana. Tiri kutema nejudicial service commission. Our judicial system, they are on holiday. But I think if they don't want to work anymore, they must resign. I don't think kuti patanga nguva yese nema issues ecorruption, in as much as effort has been made. Pati pava nemaconviction anopfuura 3 kana aripo ndiudzei. Pamwe hatosvikiko ngozi dzimwe dzedzo dzimwe nyaya dzine corruption. What are they doing instead of convicting one vari kudira nyika vakatarisa? Are they part of it? Is there someone else who is telling them not to prosecute? People would want to know. Because at the end of it, zvakafana nemunhu arepwa obva asangana nemunhu wavakamurepa after 2 weeks in the same locality, in the same community. How would you feel? It's just not fair, and if they don't want to work anymore, they must just resign and leave their job. Equally,
in as much as we appreciate the effort that is being done nezaki ndofunga havazoenda kuholiday uku because my first days vairatidza kuti vanenge vanoda kuvharira munhu usori korapta wakaubhadhagwa here what happened because all of a sudden vava so technical they now understand the law more than anyone else simply because they are trying to protect their individual ishuro yedu tichasvika neko kungovazivisawo kuti ndo zvatinazvo izvi tionewo vatotaura vachisungwa kana vachiti havana mhosva veye utosunga isi nekuti taakiza kuti vasina mhosva but for them to do that those that were alleged vane mhosva vanofanira kutanga vazvipuruva kuti havana I bet the last drop of my blood kana munhu anenge kuda tagwira yakashaya mhosva haangavaite zvavanoda ndikazoguririgwa zvikumwe wani kusvika zvapera because in as much as people may want to cover these things but it's time that they come to open that they are dealt with vanoda kuti shoropo dzavo isi vaya hamuchimbomira mutange mapedza nezvevavo because people will think that wakadhakwa and for sure vanenge vachibhadhakwa. It is time as young people of this country to focus on things that are critical for our future. We have had people saying a lot of things, but it is time that we take the right direction. If you want to have this country, it is the Nika after 10, 15 years from now. It is time not to look at the individual who is doing something that is wrong, but to look at the wrong that is being done. The character, the behavior is more critical than anything else. Kana zvaita kuti ndekuda kwekuti tataura kudai ndingati kutaura imi ndima makateererai. And we have people who believe in what we are saying. And if you see value in what we have been saying here, if anything so happens, don't keep quiet about this issue because there will be no more Zimbabwe. We expect people to react, but we don't expect the voice of reason to be silent. Very critical that I understand. Some of us are not comfortable with positions where I can take you up because I don't want to be part of the mess. Neither, and perhaps a lot of people who can't even say any word. But if it so happens that you are in some position where you have been incapacitated or whatever, do not keep quiet about this. Because by generations, they will judge you because of what you say today, how we behave today, and perhaps in the future. We have prepared ourselves now. We come to questions. I can see Blessing Yendi was already up. Vamatutu vasati vapedza. Imwe nhau yatiri kutanga kutenderana ndekuti we have to hold vanhu accountable for whatever that they are doing. Why we are saying so? Ukaenda kumapurisa vanokuti vanhu zvosunga, uenda kunational prosecuting authority wokudoti atinoprosecuta sere munhu asiri handisiri nini ndinozokupa judgment, uenda kuna jaji wemajesty wokuti no handisiri nini ndinoudza evidence, uenda kuma NPA woti evidence onzi no handisiri ndakasunga ndaifanira kunge ndakainvestigate. So vanhu vari kukandirana nyoka mhenyu woti hakuna mutemo unonyatsosunga. Ukabvunza like chairperson wezat commission anokudza kuti I'm also worried about the catch and release that is happening. Ndiwo chairperson wezat. Pakabvunzwawo mutungamiri wenyika vakataura vakati neniwo I'm worried about the catch and the release. So everyone in the chain are worried. Saka you then wonder saka are you responsible for zvinhu zviri kuitika izvi? Ndiani? Vanhu vari kukandirana nyoka mhenyu.
So one, as a way forward, this fight cannot be confined to the two of us or us in this room. It is a generational fight. My citizens in Zimbabwe, this is in politics. So we are inviting all progressive Zimbabweans to come and join this fight. We have decided to create a platform. Yatinogara pasi totenderana tose sevana veZimbabwe vanenge vavolunteer. You are an anti-corruption task force. You are citizens. We don't report anyway. We become a watchdog. If you deal with the Senengamende Batutu, you can't deal with millions who will be part of that movement. Because isusu tichienda vamwe vanosara vachidini vachisimudza. So we are taking this fight to its rightful owners, the citizens of Zimbabwe. So we are going to constitute in the next 2 days that platform, EMA citizens, and we need to be having isusu vasingazive mutemo, vanoziva mutemo, and everyone who is willing to be part of the movement to fight corruption. And the next thing that we are going to propose to do is to say, let's organize an anti-corruption conference where we call the NPA, VekuZAC, VekuMapurisa, VekuJustice, the Ministry of Justice, Judiciary Justice, kuti vakomana uyai apa. Zimbabweans deserve to know what really is the problem, who is the problem, and where is the problem. Tokumbira vamunangagwa kuti baba uyai mugara pamuteerere minduro dzevanhu ava nematambudziko ari kusimudzwa nevanhu. Where we are going to invite vanhu kuti uyai mugare pangave paRainbow kana paHICC tiine discipline neorder yakanaka. Vatitsanangurire kuti vari kupa matenda kumunhu 1. Tell us that now we are second class citizens. Uyu ndiye muZimbabwe. Why are you doing this? Vamangudya, we may understand it may not be a problem. Titsanangurire kuti mari iri kubva sei kusi RBZ ichienda mustreet. You must give Zimbabweans an explanation yavanonzwisisa. So when we do that, when we are going to invite them in the next few days, we will announce it to the public. We have invited Vamatutu, we have invited Mhlanga, we have invited the Bururwanga Akazenga Tapuma. I invited Nengi. My key stakeholders, because it's an all stakeholder gathering. Vanhu vazive kuti anenge asina kuuya ndiye problem yevanhu muZimbabwe. Then togara pasi kuchidecide kuti alright, chikuni chine utsi chinokonzera kuti moto wose utupe unzi no, hatichagona kubeka nekuti huni dziri kubudisa utsi. Tadii tabvisa huni ine utsi, dzisina utsi dzisare dzichidini dzichibaka. Todecide as citizens, because hatigone kuuya pano pamangwana toshedzera kuti press yekuti tazoona kuti no, takanga tasiya nhingi ngana ndiye ari kuzodai so. We want this not to be an event, but to be a process yeupenyu inomeka sure kuti we attend to the day-to-day issues dziri kuitika dzecorruption nemacartels. To create a toll-free number, a hotline yokuti kana even munhu akaripota kuZAC, not because we pretend ZAC, but we then know and say konyaya yakati yapakati yapapi. Because kwato kuita dambudziko nevamwe vangagezei vari kuprotecta mamwe maissues, and inenge ichinzi an independent commission, executive musaite interfere. So I say as my citizens we have a right kubvunza kuti nyaya yakati yapapi. So the platform or the task force will then go and atina munhu anotirambidza, because we have a constitutional right, freedom of assembly and association. So tinozviorganize as Zimbabwe, because macartels atataura pano varume they are well organized zvakaipa ihochekoche. Saka kana isu takatadza kuzviorganize we will perish tichismaila. So regai tichiti vambenge vasimudza maoko avo mudenga mubvunze
mhinduro mugopiwa. Totanga nemi mukoma Blessed. Yes, ndoda kungobvunza just a few weeks ago vice president wenyika ino vakabvuma vega vatengerwa motikari nakudatagurei nekutakura vana vavo vachibva kuchikoro vachitenderedzwa vakatengerwa imwe futi necommand agriculture. So how do you separate this when a civil servant, the vice president of the country, actually agrees in public and on affidavit that he is a beneficiary from someone that you are naming as corrupt? How do you separate those? Okay, ichadairwa mukoma wangu. I want to ask on the issue of the gold. You somehow stammered on the company that is actually checking the gold that the market gains from those miners, illegal miners and so forth. And from an investigation, this company, where are they taking the gold to? No, it's okay. Inodavirwa iyoyo. Amen. Mataura zvakare mukati vari kufamba vachinotora magold claims vane zita ravari kushandisa kuti we are being used by so and so. Ndichikumbirawo kujekeserwa on the name of that person who's being used, the proper institution that you mentioned. No, inodavirwa iyoyo. Mukoma wangu. Kutanga kwespeech mataura mukati cartels have been operating for a long time and vachizviassociata with those who are in power at the moment. Now we know the person who's in power is President Emmerson Mnangagwa. Are you saying he's captured by these cartels for them to continue operating and making money out of corruption as you are alleging? Okay, unodairwa. Titora wekugumisira pachikamu chekutanga tozopfuurira mberi. Mataura zvekuti macitizens anofanira kushanda nezvake. How do we ensure kuti macitizens ane confidence nezvake since mataura kuti anga vachitaurisa kwezvinhu zvanyaya? Unodairwa. Regai panguva ino yombodavirwa iri mishanu dzavo. Blessed ndabvunza kuti inofamba sei because an affidavit VP Chwenga vakatekerwa mota havana kuti vakatekerwa nakuda. Let's get facts right. Vakati motikari yakatengwa command agriculture. Now command agriculture is a project government. You are the one who is supervising that. You know our VPs, vamwe vane ministries vanosupervise. Vachiwenga vane cluster minister vanosupervise. So amongst ministries that are being supervised by Vice President Chwenga, no the command agriculture, which is the Minister of Agriculture. And surely he deserves that if it was bought for command agriculture. Not because everything else that was done under command agriculture was clean, just like what we were saying here, but if it was bought for that particular purpose, yes, it deserves to come. So can I just be clear? So can I just be clear before you go forward? You mentioned two cars. One that was bought under command agriculture, which he was given while he was the CD. At that particular time, he was not a vice president. Then another one that he mentioned specifically was bought by Kudata Gulei to escort his children to school. So I'm saying, how do you reconcile? Yes, this is a fact. So that you don't lose focus. Yeah, this is a fact. So I'm saying, how do you reconcile? How do you reconcile a vice president, a sitting vice president, getting a car from a businessman who we are saying is now corrupt? How do you reconcile that without you pointing a finger to the vice president? Without necessarily lose focus. Because we may end up getting into certain issues that are before the court. And people present issues the way they think they can defend themselves. I don't want to be part of that. But what I have referred to, the car, the command agriculture, it is my view and views of many people that was deserving, given the fact that you supervise the class ministry, including the agriculture ministry, and I will end there. Then the issue of names that are being used. Vanatagirei, possible vanofamba vanenge vachitiitira hama dzadzo dzapresident, those are vice president. Havana vasikataura vanofunga kuti vane power. But what we know for a fact is that it's not true. That's the reason why the conference say, okay, fine. Kana varoma muchishandisa vakwasha. Regai timbotaura nezvenyu tigoona kuti vachati mataurire nezvanhu vedu here. So that is the fact public knowledge.
is the president captured there? Definitely not. Chero zvedu tati zvokokoko ndezveikoko izvi ndezveduwo sevanhu vacitizen and people who are fighting for their generation. I can confidently tell you that the president, okay, should I say there is no one right now with the capacity to capture that man? Unless you could have said, are you saying he is the one who has captured someone else who is not, of course, these of the still. Trabire and other people that are doing this cartel issue and stealing from our country have no capacity to capture our president, our enemy. The UCS Act, you say that this is Act, you don't go now from afar, just like the way you are looking at it. Kungana zvaakambosungwa asungwa zviya oenda zvekukota akakwanza anenge akupenga gare gare after 2 saka akuda document yenasa report tetimboona kuti kuti so nesuwo tinopedzisira toluza confidence as long as there are no results. But just like what Senegal was saying, they will say ours is just to gather evidence and submit to the court and make sure that the person is arrested. But the prosecution part is for the court. That's why we are saying let's sit down together and see who is at fault. Yeah, the companies that are taking gold from the market and where the gold is. Oh yeah. There are companies that are looting gold from our country, Mama, and stuff. The reason why you realize that Senegal took some time to try and look for the proper name. We don't want a situation where we say company A, it is company B. That must be verified to make sure that we're talking about the right person before we actually wrong other people for nothing to do with it. But it is there and you get it. So it's true that some of the market gangs are being commanded by these people, and when the gold comes, they take the gold and take it somewhere. This is where I made a confusion in them. No. There is a very big difference between a thief and a leader. Gold, the sources they buy so many ways. Then there are people who are running this market game. Some for political mileage and war. I don't talk about politics here anymore. But some do that. But some they are doing it because it's a way of gathering gold. So there are two different people. But for us to say company A, we don't want to be unfair to others when we don't expect yet. So we need to find out and verify them we will find. Thank you. Let's proceed with questions. My brother over there. Yes, mataura edu kuti vatabvire vari kuwanikwa vari zvakare mukati wepiro patakamboveka zvichibva vasiya vakatengesa siteki yavo vanasati gura omai vakati how do you continue to link in this category yepiro? That's my first question. Second one, ndakaika mumataura mukati muchapfuura zvakare nekuzaki nenyaya iyi nemenshemeni yamaita muchazviita rini kana kubati mavatorera tsamba here kuvatumira kuti chadai uyaone sungu zvemangwani. Alright, tisati tadzora kwamuri pane varisera. ndanga kutongobvunza kuti kana tichifunga kuti pamwe pangadaro paine mapoliticians 1 or 2 dativanhu vanotyisa ingati vangazokuendesa aikana kuti what if kukashayikwa action inotorwa vanhu vongozvinzwa vanhu vongoiginowawo zva what are we going to do? What are you going to do? Okay, thank you. I think vanhu vakasumudza kekugumisa onevepedzisira variseruko zviri pachena kuti vaviri muri chudaso muholder important portfolios mubato rinotungamira nyika rezanu pf kukura kwamaita mabhasi kuti mutaure makazvimirira kuri kureva here kuti hamuchisina confidence in the party's capacity of confronting corrupt people ovaendesa kujail? Because last time makataura vamatuti zvikaiswa kupati zvinhu pachaitwa kuverengedzwa kuchaitwa kuti vawane evidence asina nhasi imvura iri pasi pebhiriji. tinotenda nemubvunzo wenyu wabatwa vakoma kuseruko wekugumisa.
inoextenda outside the jurisdiction from national constitution and making sure that you are having other stakeholders to come through and then be with you as far as I wanted to ask you, in this solution that you are proposing, are you going to be considering other people from other political parties as well, or it's something that's going to be done within unfair institution as far as you are planning with what is your plan? Are you going to be considering any other people outside as unfair institution? Alright, maybe vamatutu vachizopindura mimwe mibvunzo. Ndada kuti ndipindure wezvandaguma kureva sekudoma kwamaita. Nauye kuti vanhu vari kutambudzwa munyika muno nemabasa evanhu vane umbavha, chigororo neukopokoko, haasi kusarudza munhu maringe nezvekuti anosapota bato ripi rezvematongerwo enyika. So saka platform yedu anti-corruption citizens task force, or that platform that we are constituting, hainei nebato rezvematongerwo enyika, uye hatisi kuzombobvunza munhu kuti anobva kubato ripi rezvematongerwo enyika. Mamembership cards achanga achibvunzwa kumapato kwenyu, uko hakupfekwi regalia, hakuitwi slogani, hakuna chinoitwako kunze kwekurwisa umbavha neukopokopo, nekuti chimbavha ichi chiri kuwanikwa kumativi ese. Kweduwo zviriko, kwenyuwo zviriko, hakuna kusiri kubiwa. Saka kana tikatadza kubatana sevana veZimbabwe, tikaramba tichiti uyu ano ndewebato rakati, uyu ndewebato iri, hatina chakanaka chatinenge tichizviitira. Saka it is a voluntary platform for every progressive citizen weZimbabwe. Hapana anomanikidzwa kuya kunozoshanda pamwe chete nesu, rinenge riri vanhu vanenge vakangozvipira kuti no, nhau dzemabasa euori, ukopokopo nechigevha ngazvipere. Maita basa. Ya, mazvita pane mubvunzo wabvunzwa kunzanzi mati makaverenga kuti Sagwire yakatengesa cheholding akazodai. Ndafara nekuti mati makaverenga hamakuti makavona, because I can play around paperwork zvekukaba kuti I can sell my whole company, sell yes 100% in my company and create 3 more companies and take the money. So I think nyaya kuti makaverenga magona zvikuru, kuverenga pamwe zvamakaverenga hazvikanyanya action to be taken. I'm sure telling our mind to this is what we think, because we have to apply pressure on the authorities to act. This is the risk we are facing. Otherwise, if you don't do that, then we're not going. Mwacharamba chiti ningi nofambika zvakati, ningi anofanira zvakati, ningi ndiye anozoprosecute. So we rather say, aiwagarai pamoseka because you are accountable to us as citizens. Pindurai kuti musingasunga vanhu vekorruption, then we take it from there. The position mabhoseni nataya kwatinobva takurira mabhachi endowedza pati nekuti mumboziva kuti this position zvaiva zvakare zvekubrega neposition which is useless when you are not serving the interest of people, particularly people ordinary vanotoona vaitana kukuza ndo vanenge vari kudya kwavari. So kuti tiradze kuti hama dzangu hakuna chatiri kudyako, tinodawo zviri kwamwiri kwobasa hatizouya sei. That's why we're here. But the party, in my view, kana taizodzokera ikoko looking at that perspective, zvinofunga kuti it is more than willing to fight corruption. It just takes individuals who are confident enough to say this is wrong, this is wrong, this is wrong. It is not the only organization who is supposed to do that. There are so many, in my view, vanofanira kuti take responsibility within their organization, but it's zvakashata, so that we can move together senyika iri clean. Wow, kuzokupedzisira wapindwa naSenegal hazvinei nepati, because haisi pati yekubikwa, but yeZimbabwe. So it's up to the individual to feel that they want to be part of it, to fight these people, or you watch while it become poorer and poorer. They don't know the poverty, but we don't care who is part of this fight, because at the end of it, kokana akasavawo kwandinofarira zvozondii zvinopedza corruption ene kuti ndamudzinga. And mind you, this is not for us. We are initiating something
musawo vamwe vedu kuti mukaimone kuti nyika iri kupera makasunura pamuchazotaka kuti 10-15 years there will be nothing left. This is what we are just doing. But we are saying let's organize ourselves together to fight this. We don't intend to push anyone's political agenda or to be used by anyone or anybody to try and score political scores. No. There's no room for that. This is genuine and this is what we want to achieve. Takadomira Takadai, and we are clear and honest about this issue. And this is what we're going to do. I think that's right. Tinotenda tanga tamboti ndo tapedza haingaperi kozi inoramba ichidini ichimuka. Ndachida ngoguma nekuti taguma pano but sekutaura kwataita the way forward tataura tichange tichikuzivisai mazuva mashoma avari kudarika mazimbabweans ari kufila kuti they have to be part of this fight no matter where you are coming from. You are free to then join the platform and the organization or whatever that we are going to create and constitute mumazuva mashoma ari kudarika tokupai manumbers ezatitange tichidini tichiita so that tiite chirurangwe nekuti vakuru vakati imbwa mbiri hadzitoregwi nyama.